about today on our Facebook page, and you can also listen online on www.capitalfm.co.zw. Frequency 100.4 FM, Buru.4. We have Evangelist Trimo Mupariga as always. Good morning to you, Evangelist. How are you? Good morning to my comment. I'm excellent. How was your weekend? Yeah, a lot of things do happen in life where you do something and people start criticizing you, and people find it so hard to deal with that, find it so hard how to handle it, find it so hard how to pull through over criticism. Take us through on how we can deal with criticism. Thank you so much. Good morning to you, Zimbabwe. Right, on this subject, criticism, understand criticize whether you are doing good or you are doing bad, whether you are successful or not. So, criticize kune makategories akasiyana. Yekutanga ndingati inonzi constructive criticism. Yakuti vanhu ava vanokuda, avadi kukurega kuchirasika. They will criticize you, but mu criticism yavo mune love. That love inoita kuti vakupe advice. Kuti aiwa apa muningina udai, unodai. Aiwa apa mkoma mudai, ukaona muneka respect ne advice. No constructive criticism. Nokuti vana vanokuda. Nokuti there are times yekuti ukawana vanhu vakakuda vakashaya that ka critic mind kekungo kuti apa wapotsa unorasika in the name yekuti vanondida vanondifarira. So vanhu vanokuda, open a door, allow them to criticize you. Urukutoziva kuti vanondida. Saka pawavhura dore kuti vakukriticize, unoziva kuti they want the best from you. Saka vari kutaura zvinokuvaka, zviri constructive, vachikuonesa. Hakuna munhu anokuda anokukriticize okusiya wakadaro asina kukupa advice. Anokuudza kuti apa wapotsa but dai wadai, apa wapotsa dai wadai. So kune criticism iri constructive, iri healthy, yakanaka, inoita kuti uachieve magoals ako. But kune imwe now ine hate, ine hatred, ine ruvengo, zvekuti they will criticize you whether you are doing good, whether uri successful, uri kutoita chinhu chakanaka, but nokuti havakufarire. That category, that realm of criticism, iyo gara waiziva kuti vanhu vasingakude variko, vasingakufarire variko. So they take opportunity yekukukriticize, vachitaura zvavanoda. Iyo dimension, whether you like it or not, life iri real. Kune vasingakufarire, they will always criticize you. And the criticism yao kuti uzive kuti avakufarire, haina love, haina respect. Criticism is constructive, in a love and respect. They honor you, they respect you, they advise you in a way yekuti unonzwa kuti vanhu vanondida ozvigamuchira, but vanokuvenga irimo ndeyekuti vanotokutuka. Ndakanzwa machonzera munhu kuchechi kuti hesta yemunhu rinenge dendere reshiri ko kumuudza kuti gadzira zvakadai, itawo zvakadai, asikana kana kuti kumpa imwe wivhi yauinayo, but kune imwe heti yekungoti kungotuka zvakadaro munhu achienda. Izvozvo zviriko nokuti vanokuvenga variko. I always tell people kuti ukaona usingasangane naSatani, hazviro kuti kunyanyonamata stereki, zvingangoreva kuti muri kuenda same direction. Because mukangoenda direction iri opposite, you meet pane pamunotosangana. So gamuchira izvozvo kuti vasingakude variko, and they will take time yekutokukriticize. Criticism yavo kutaridza kuti havakude inotuka. Kutuka one of the signs. Kushaya kukupawo a way yekuti zvinoitwa so kukunyima advice, vangokukriticize, isaini yekuti they hate you. Havana chakanaka chavanoda, chavanotarisira kuti chibude mauri. Mubible Nehemiah chapter 4 kune nyaya yaSanbalati naTobia. Nehemiah adzoka kuzovaka rusvingo rweJerusarema, vakamukriticize. They were not happy about him. Kureva kuti kune vanokukriticize when you start to do things. Ndakati mulife ukasada kukriticize, don't do anything. Ukasada vanhu vanokupikisa, don't do anything. Ingogara. But you also discover kuti kuri mukugara kune vanhu vanozokukriticize futi. Sa unongosarudza side rekukriticizwa uri. Whether uri kuita chinhu kana kuti hauna chauri kuita, people always criticize you. There's another dimension ye criticism yekuti iri self. Ndeyekuti ndiwe iwewe unozvipikisa wega. You attack yourself. Kana Bible ichidida mumwe wako sekuzvida kwaunoita, you must develop a room yekuti, let's say wapinda mumba pamira wazvitarisa, motivate yourself. Don't criticize yourself. Kana iri criticism
unozviudza kuti iwewe usaite izvi, iwewe usaite izvi, nhasi ita zvakati. Learn kuti developer self criticism iri constructive yekuzviudza wega nekumbozvitsura. Vanhu vasati vakutsura wega imboona kuti apa ndakanya, apa ndamix up, I need to improve, I need to do this. So now we criticism iriko yekuti iwe ukasagona kuhandla chete ndo pane nyaya. Wese ari successful today pane paakapikiswa, chaakagona kungohandla kuti iyi criticism ndeye mahaters, iyi criticism ndeye vanhu vanondida vari constructive. Nekuda kwokuti ukasadifferentiata zvinhu izvozvo, there are times yekuti unofungidzwa kuti munhu wese anokuvenga pari kukukriticize, yet some they criticize you for your good, for the better. Saka ukagona kungoisa madifferences iwayo kuti ava vanondivenga, ava vanondida, ava zvavataura zviri right, regai ndishande nazvo. Nekuda kwokuti ukashaya nokukriticize, success yako inonetsa kubata. Nokuti zvitori designed by God. Ukaona kuti plan yaMwari yekuti Jesu auye kuzondifira pacross yaitoda somebody within the team of disciples to stand against Jesus. Aitotevera Jesu Judas, but kuti basa repamuchinjikwa riitike, Judas was part of the people akashandiswa kuti agone kuti kubetray Jesus. So there are times yekuti betrayal, criticism zviriko for your better, for your good. Nhamo yatinayo ndeyekungoti pese pawapikiswa unobva wateregera kuita zvauri kuita, nekuda kwokuti hausi kuvisa mumacategories kuti vandipikisa vari kudai here kuti ndiko, nokuti kune mwana kuti asiya hauna zvauri kugona, una chaunoziva, yet kune mwana uya achiti wapotsa apa ita so ukangoisa macategory yekuti iyi criticism ndeyekuvengwa, iyi criticism ndeyekudiwa. Criticism yekudiwa inoshandika nayo, yekuvengwa unodzidza kubva pairi, nokuti even anokuvenga mukukuvenga kwake sometimes anogona ngaitaura chokwadi. Saka iwe gona kutora the part ine chokwadi wobvisa pane ruvengo. Wese anokuvenga paanokukriticize ane kamwe kachokwadi karipo kaunofanirwa kupika, kaunotora woshanda nako. Nekuda kwokuti ukasashanda nekachokwadi kemunhu anokuvenga, nokuti vanokuvenga vane zvimwe zvavanotoona, but nekuti vanokuvenga vanongozvibatanidza mukugone kuzviseparata. So iyi but izvi zvaataura futi ndinozviita and hazvisi right. So gona kusarudza, gona kutora chakanaka mune chese chakaipa. So hate, criticism yekuvengwa nyangwe iriko, nyangwe yakaipa, ine ka truth kari hidden inside. Pamwe pacho gona kutoziva kuti izvi zvese zvaataura ndezvekunyepa, but izvi ndinenge ndinozviita, I need to improve on this. So strategy yaMwari, iplani yaMwari kuti mukuvengwa kwako gona kupika chakanaka, ugone kushanda nacho, uwe successful. MuBible Paul akambocriticize Peter on Galatians chapter 2. Criticism yake ndeyekuda kuti basa raMwari rifambe zvakanaka, rifambire mberi, Peter arege kuita maerezi ake, but aunzwe Paul achituka Peter, unonzwa Paul achidzora Peter with love, achiunderstanda kuti nyangwe apotsa apa, but he's still anointed and appointed by God, he's still an apostle. So imwe danger yatinoenda kuti, for example, you're a preacher, munobva yaita unambodanwa, yeti Mwari vakatokudana, wapotsa zvawataura, wakanganisa, maybe wamisquota verse, but munhu anati mazvona agone kuparidza kana mavhesi haazive, but zviriko slip of a tongue. You can misquote verse, otaura vhesi risiriro, maybe ruda 2 Samuel chapter 2 obva ati 1 Samuel chapter 2, vanobva ati mazvona azive bhaibheri zvachose, unoriziva but maera iwayo ariko. So haugoni kuregera kuparidza because kuti ndamisquota vhesi, zviriko izvozvo. Saka vanhu vanokuvenga manje pawangomisquota, pangoita slip of a tongue, ende imwe kutadambudziko ratinaro waita slip of a tongue, vanhu vakukota zvisiri zvepapa kuti haugona, una chaunoziva. Instead yekuti uchikorekta nyaya yacho kana une usina wisdom, you try to justify kuti aiwa zviri right, pakazodai. Don't quote chinhu chakaipa nekuda kwokuti wakriticize wasingauda kuprove a point kumahaters ako. Mahaters ariko, they are real, but there are times yekuti your hater ane chinhu chaari kutaura chaunofanira kushanda nacho. Mukuvenga anokutuka kuti hauri gava remunhu, hauna chaunoziva, apa wakadai zvawakadaro zvechokwadi, pamwe wakatadza but hausi gava. So bvisa part yekutukwa
utore so heta wako ane a role to play ane zvaanototaura zviri prophetic zvakakunakira. Moses adanwana Mwari ari muEgypt, vanhu vairovana apedza kubata fight yavakazoda kubata imwe, ndokubva anzi nemumwe wacho, ndiani akakuita mutungamiriri, ndiani akakuita mambo pakati pedu, yet it was prophetic. Anga akatoitwa mutungamiriri naMwari. So there are times yekuti kune vanokuvenga, bvisa part yekutukwa ushande nezvimwe zvaakutukira kuti ichokwadi here kana kuti hazvisi, nokuda kwekuti ma enemies sometimes ndo ma mouthpiece aMwari kushepa destiny yako. Ma enemies ukatarisa Joseph vakoma pavakamuvenga, that was the turning point ye calling yake kuti agone kutengeswa kuenda kuEgypt. Joseph paakapomerwa mhosva namai Potiphar ndo yaitova a way yekuti agone kunosangana nemunhu akazomentiona zita rake pamberi paFaro. So ma haters, ma critics ariko vanokuva, but gona kuzvisa ma categories woshanda nazvo. Usangoti kana vati hapana chaunoziva, uri zinguruwe remunhu, zimhino rako hakuna chaunogona, wobva ungoti saka kana nanzi ndiri nguruwe ndiri zimhino hachada kuita zvinhu izvi because ndinovengwa nevanhu. Vakakuvenga ukaregedza kuita, ndiwe unoluza. The best way to answer back to your critics, be successful. There are times yekuti vanhu vari kuvenga the style yauri kuita chinhu kwete chinhu chauri kuita. I've seen people who criticize vamwe kuti anoparidza achisvetuka, anoparidza achitaura izvi, anoparidza achitaura izvi. Ari kutobuda pachena kuti uri kutoparidza but uri kusvetuka, saka chaavenga kusvetuka. So iwe unyatsona kusvetuka is style, I see message. So there are times yekuti people will hate the style but vachitoziva kuti what you are saying is the truth, or people will just hate you. Kune ma critics, kune vamwe vane tribalism vanongokuvengerawo kuti maybe uri mudevere, uri mushona, uri murungu, uri munhu mutema, zviriko zvokuvengwa neresi yako nechi, but the truth of the matter gona kungopfisa kuti apa ndavengerwa rudzi rwangu but chandiri kuita chakanaka, apa ndavengerwa kumusha kwandinobva but chandiri kuita chakanaka. So ukagona kupatsanura izvozvo, you continue. Why? Nekuda kwokuti dzimwe nguva vari kukriticize havadi kuti urambe uchiita chinhu. Mukoma tinashe kuenda kutaundi tibva panapa tinoshandisa road masamuna mazoro dzokupinda mutaundi, but zvinoita futi kuenda kutaundi uchienda nekuchitungisa, wotoenda kumbudzi uko wonotena woenda kuchitungisa. So there are many ways to get into town, but kune anogona kusafarira road yekuchitungisa, otanga kutokriticize kuti azive road anoswera achitenderera achidai but hausvike here, unosvika. Saka style can differ, maitira atinoita zvinhu can differ. Kune vanhu vanogona kuvenga style but what you are doing vachichida. So in life gona kuziva, isa gona kuisa ka difference kaka kuti ari kundicriticize not kuti zvandaita zvakaipa but ari kundicriticize nokuti style yandaita haifarire. So style does not matter, destiny matters. The road does not matter, destiny matters. Kana ndichitoenda kutaundi ndikatendera nekubudiriro, kutaundi ndosvika chete. Saka munhu asiri kufarira road yandiri kushandisa sinyaya, gona kuzvipatsanura zvinhu izvozvo. So the same people in life, ganzwa chinhu ichi, the same people vanoti mwana asingachemi anofira mubereko ndo vanotiwo kunyarara kunokunda zvese. Saka gona kuziva chekushanda nacho, panoti panoda kunyararwa, pane panoda kuchema, nokuti paunochema vanobva vati aiwa nyarara, kunyarara kunokunda zvese. Gona kuziva kuti vari kutaura zvinhu zvipa wrong time, nekuda kuti pane nguva yekuti ndikasachema ndinofa, apa ndikachema ndinogona kutonzwika ndikaurayiwa, apa panoda kunyarara. So gona kubalansisa my sayings nephilosophy dzevanhu nevanhu vanokukriticize, vanongokuvenga variko. Vanhu kana vasingade Mwari watumo munhu, kana vanhu vakavenga Jesu watumo iwewe, kana vanhu vachivenga chinhu chakanaka watumo iwewe une chauri kuita. So mulife gona kungoti criticism iriko but ndakushanda nezvizvi. Inzwa moto unobika sadza ndo moto unopisa sadza ukarisiya ipapo. Kuna chinongodiwa control. Amen. Timing. Amen. Ukangosiya poto pamoto sadza rinotsva, but ukada kubika sadza isa pamoto, then you deal with time. So there are things yekuti you are doing good but time yauri kutadza kuunderstand. I remember one day takiri mukombi tichiuya kutown, handichaziva gore racho but ndo mazuva aitanga japraise. So pane song yaakamboimba yainzi baba hanzi mai tiregerere tadzoka tatiri kushopa japraise chichi. Vanhu mukombi ndokubva vatanga kuseka. So hanzivai maimbiro akuita kamufana shuwa vanhu vangaiti pfungwe kushow yake indashazvo kuimba. So ndo vanhu here vangaenderwa vanhu unoswereko takaseka handaimuziva but look at him now. Look at him now.
Akakontinuous azvina kuti zvaitarwa mukombe akazvinzwa, but kune vanhu vakatonzombudza mamwe mashoko. Nokuti munhu anogara musociety nevanhu. Like today we are living in a day, yes, social media. People will criticize you. Some will criticize you for no reason. Just for the sake of criticizing. So gona kungoziva kuti kupikisa hake but hana chaanoziva. Nokuti kana criticize chiri chaari kutaura chiri constructive, chiri better, chiri nani chiripo hapana. Zoreva kuti kune vamwe vanongo criticize for the sake of criticizing. Haadi kungobvuma zvinhu zviripo, ane mweya wenharo, kune mweya wenharo. Kungoramba kuti aiwa agone, anogona ndiani. Iwo unozvigona here. Manzaziwa hana, but nyanja ngoti hana chaanoziva, hana chaanogona for the sake of criticizing. Isu tinosabata bhora ndiri mudimbari. Unonyazonzwa timu rekwedu dzimwe nguva avadi boss, avadi Highlanders zvachose. Even iri patop league so, vanoita aigone ama referee, aigone advantage yekublawayo. Mweya wakungotiwa haisi yedu, but vari kutogona. So there are times people just criticize because they don't like Highlanders, but it's still on top. So there are times mature criticize usangopikisa for the sake of no mukupikisa usina a reason iri tangible unopetsera watadza kudzidza kumunhu ari kugona chinhu nokuti umufarire. Tine vanhu vatino criticize vari successful and hatimbofa takava successful because kuti ugova successful wapedza kucriticize imbonyatso analyze kuti but ari kuita ndizvo munhu ari kutobudirira kauyo. Pese pane success pane kuvengwa, pese pane kubudirira pane kuvengwa. So ukasagamuchira criticism una paunoenda criticism itori sign yekuti you are doing something and you are going somewhere and there are people who do not like you. Zviriko zviri riu vasingakude variko. Musikana wosiri kuda iwewe anororwa chete. Musikana unoti hana kunaka anororwa chete. Kuna akatoitirwa mushe naye. So there are times yekuti ndavengwa nevazhinji havasi vese. All does not mean all. Zoreva kuti variko, there is a percentage vanhu vanogona kugamuchira. Problem ndeyekuti uri kungoda kunzwa the voice yevanhu vanokukriticize. So my wrong voices, vanhu vanokukriticize variko, but nyaya ndeyekuti iwe focus yako. Kana wakanzwa izwi, Mwari vakataura mauri, une vision, mamwe mwazi wahana nyaya. Ukangonzwa izwi chete, mamwe mazwi evanhu hana nyaya. So but chimwe chinogona discourage vanhu pa criticism, vanhu vanokupa ma nickname. Nickname inokurova zvokuti ukasagona kuhandla nickname yako hatred unoona kugara pasi ukasiyana nazvo. Why? Because kune ma nickname anorwadza. There's a guy vamwe sekuru vangu so vaingorora kumusha kusaka mbuya vaipopota vaitondudza uri kuona sekuru apa ava ndoana Mukumba brothers vanongokumba ndoana club Matuta vanongotuta aka sekuru vakapiwa mazita so vatonzi club Matuta kumusha vanongotuta anongokumba ndi Mukumba brothers. But inyaya yekuti kune vasingafariro zvavari kuita. So there are times in life yekuti vanhu vanokupa nickname maringe kuti vakuvenga havasi kukufarira. Ignore that nickname. Give yourself a new name. Inspire yourself. Believe in yourself and do things. Vanotaura zvavanotaura, but nyaya hombe ndeyekuti wewe unozvihandla sei. Criticism iriko, how to handle ndopane secret. Wese ari successful wese atinoyemura kwakabviwa kwacho. Never imukriticize vacho akasucceeda varipo. Waicha akagona kugona kuhandla kuisa criticism categories kuti I criticism haisi constructive ndeye ma haters. I criticism ndeye vanhu vanondida varikuda kuti ndiite zvinhu zviri proper nenzira yakanaka woshanda nezviripo. So vanokuvenga they criticize you for your better. Vanokuvenga they criticize you nokuti vanongokuvenga, but vanokuda they criticize you for your better kuti zviite. So to improve life, sauchona ukaenda kune imwe shop kana makampani vanenge vakaisa bhuku rakanzi toda feedback kana kuti your suggestion. Isu taita msikanzwa ndatikapinda kana muJoina City Pick n Pay suggestion bhuku riripo. Une bhebhi rawakapfimba imomo rikakuramba wainonyora mubhuku kuti hagone kuseva haasi kubika zvakanaka ari kushanda kukatani. But ndakashamisika kuti haasi kudzingwa basa sei. Ndakatozidiscover kuti havari mature. Kana vaisa bhuku iroro haisi kuti zvavanyora ndo zvavanoshanda nazvo. They also analyze. Kuti ndatimu iri vakomana vanongopikisa musikanawo urozana kuti timu riri kujamuka. Pane zvinhu zvekutoti enda sharp unonyora zvaunonyora to criticize a company kana phone number anyorwa pamarori papa kuti if my driving is bad phone this number unofoona but unoona driver anochemberera pakambani papo
Why? Because vanoziva kuti haungo criticize nokuti kutadza kudriver. Pamwe pacho pakatopinda basa iroro kune vakakumakira basa iroro. Saka hapasi saka vanhu makambani anogona kuhandla criticism inonyorwa suggestion box. Pamwe pacho vanotoimprove. Vakaudzwa kuti mabhanzi amuri kubika haana kunaka, haana flour yakakwana, haana kuchi, they can improve. But zvinechekuita nevanhu vanotanga vachianalyza. Why? Because vano understand the society yatiri kuti you can just hate somebody for the sake of hating somebody. So criticism iyoyo ikanzwisiswa ikashandwa nayo success unoiwana. Namo ndeyekuti haudi kupikiswa, haudi kucriticizwa. You think you are always good. Munhu wese unoita error. Munhu wese unokanganisa. Danger ndeyekuva surrounded by people who love you but usina kuzovavhurira door to criticize you when you are wrong. Open a door. Be humble enough, no matter how big you are. But see, I can make a room, especially when one understand that they love you, is your family. In madam wakatanga kuti criticize pane imwe nyaya. Chinhu hani chandinoziva ndechekuti mumwe wangu anotoda the good from me. So criticism ye family yako especially, they love you. Zvizive izvo zvemhuri yako. Vanokuda criticize for your downfall. They criticize you to improve. So vanhu vanokuda criticism yavo igamuchire, vabvunze, tsvaga feedback. Hama dzangu zvandiri kuita ndizviri, mastatement ari kutaura ndiwai, izvi zvinovaka here, wakudziva taiwa mapotsa apa neapa neapa. Wazoziva futi but mahaters criticize for no reason nekuti vakangokuvenga variko, but nyange vani criticize ndinobvisa pekutuka because anokuvenga haango criticize chete, ane samazwi anorwadza, anokutuka. Mukutuka unobvisa pekutuka wosiya zvaataura. I remember indakawana blessing imwe favor through somebody asingandifariri in Field Village pastor. Akaenda statement yekuti auya agone kuparidza, he's a motivational speaker. And somebody called me. Ndobva ati ndakanzwa kuti motivational speaker. Ndikati yes ndiri. Ndobva andishedza ndikaenda company kwawo ndikamotivator and I was paid. Chakaita kuti that title igone kundiunzira mari. Somebody criticized me. But criticism yake was a doorway yekuti ndigone kubata dzimwe mari. Pane time yekuti vanhu vanokukriticize, it's a prophetic message for your better. Don't just hate them. Visa pekutuka. Agone kuparidza, azikuparidza, anongomotivator. Is there anything wrong by motivating people? No. Bible harina motivation irimo. Kune scripture isikataure zvekunamata inongoti simbe enda kumujuru onodzidza. Enda kumujuru kwete ku church, kwete ku conference, kwete ku fasting. Kungoenda kunodzidza kuti enda unowana encouragement. Enda unomotivatewa nezviri kuitwa netunhu tudiki tumujuru turi kuvaka churu chakakura. So which means the Bible rakaloda motivation. Saka pamwe pacho ndinokuti maybe that's the area for calling. Yakuti just motivate people. Pani ma evangelists they win souls. Pani ma teachers they teach. Ma categories akawanda. So ukatukirwa kunzi uri kuita chinhu chiri muBible hausukutukwa. Somebody auto identify your gift. And iwe uchibvisa paakutuka chitora pe motivation and move on. You can make things happen in life. So criticism pani pa ine benefit kana une wisdom to handle it. Nekuda kwekuti wese anokukriticize pane ka element of truth ka anotaura mu hatred. Dzimwe nguva kausiri kuona iwe. Aizve hapana zvauri kuita, hapana zvauri kuita. Apa unenge comedian, you are not a preacher. Comedian araramere. Comedian is a profession. In other words, I don't talk you are too gifted. Uchita is but punishment chatrikon mukutuka imo vari ku identifier. Avasi kutombotuka chete vari kuona mama gifts. To be a comedian itori a career. Motivational speaker career. So mukutuka kwese comedian motivational speaker, they are speaking good things. They are speaking my gifts. They are seeking better things. So criticism is also unosvika paunonyemwerera kuti asimwari makadikana zvakawanda mandiri. People are seeing a lot. Dzimwe nguva ina handisi kuzviona, ndiri kungofunga ndiri pastor, but in me muri loaded many gifts. So criticism is constructive. Criticism is a blessing. Kana waziva bedzi how to handle criticism. Kana wangoziva chete kuti ndinoigamuchira sei, ndinoshanda nayo sei. Zvako zvaita. Hakuna asinga criticizwe. Munhu ari kuita the right thing, ane vanhu vanotazvisa. Ari kuita the right thing, vanototi hana calling, hana kudanwa. Yet ukaita futi chiri nokuda kuitwa. Vanhu vasingakufarire vaise mukategori yekuti zviriko ava havandifarira. Kwete kuti you try to please them. No matter how hard you try, you never win their hearts. Kana bose ikatamba sei, haibati moyo munhu wedhimbani.
kana ikatamba sei tinongozviti pamwe ndicoach ari kwafeve ndirefera ari kwafeve. Why? Because ndakatoseta mind yangu kuti dhimba refu life. So mulife mune vanhu vakaseta mind yavo yekuti handifarire munhu wekuroma. Kana pastor wekuroma fata akaparidza zvakanaka sei zvinobonza hamaroma vala zvavanoziva. Kana mupostori akaita kune hatred yemachechi yekuti no matter waparidza zvakadii wataura zviri good chechi yenyaita zvakati kune munhu anotoita maseries yekutaura against your church. Like in our times kune vanhu vari kuita maseries talking about Zayoja havachataura Jesu zvachose. That sign of hatred iri pachena. Why? Nekuda kwekuti dai zviri constructive ayo vakaivatrita as brothers. Constructive criticism in a love, in a respect, ichicriticize. Ukangona pashaya love and respect pane hatred. Proof yekuti pane hatred, they'll give you names. They'll speak bad about you. Vanotara nezvausina kuita, nezvausingazive. Why? Because in hatred. So iwewe isa mucategory yekuti timu rinondivenga, hongu zvarandivenga, but inyaya vataurai ndinogona kuimprove. Nokuti zvechokwadi apa pakaitika error, but hazvirevo kuti handina kudanwa, hazvirevo kuti handisi gifted. A gifted man can make a mistake. A gifted man can make a mistake, but hazvimubvise gift. Zvinongoburisa pachena kuti aita mistake. Vanenge baba kana vakatadza mudhara ndimudhara. Avaite mufana wako, avaite bamunini, anoramba ari baba vatadza. So category yako haichinje. Saka nhau yatinayo mulife ndeyekuti kune vanhu vasingazvigamuchire. Sei vandipikisa inini? But I'm trying. Sei vasingaoni zvandinogona. Kune vanhu vari wired zvekuti havaoni anything good from you, no matter how try to do it. Chese chawaita chakanaka, they see something wrong. Chese chawagona kune itori spirit mweya wokuvengwa wokusagamuchirwa. No matter what you can try to do, chinga please one. I remember kubasa kwatembo shanda. Somebody I know kastereka akavengwa. Dera akakasika kuya kubasa. Instead yekutoremekedzwa. Paka vanzi babasa pakasiwa imwe simbi workshop yekushaika. Saka munhu atanga kuya ndofunga ndiye suspect. Unoita problem nekuita chakanaka. Why? Nekuti pauri pane mweya wokuvengwa. So spirit yo iriko, we need to pray against that spirit. Uregere kungowa munhu anongo no matter how chakanaka chawaita haugamuchirike. Why? Itori spirit yekuti vanhu vasakufarire. But nyangwe vanhu vakakufarira, there is a door, there is a room yezvinhu zvinokupikisa mulife. Mwari vakati let there be light. Manheru acho ndobva kadzoka futi rima. Ndosaka kune night darkness. But Mwari vakati kudi let there be light. That light rakavapo, but time kune darkness yakauya, and God never complained. Havana kutaura anything negative. He created the sun to rule over the day and the moon to rule over the night, which means zvakadena Mwari to create more. Zvakadena Mwari kuburisa your ability kune zvakacreatwa nekuda kwema problems. Dai kusina kudzoka rima, there was no need for the sun. Nekuda kwekuti kwakataurwa kare kuti let there be light. So criticism inodena imwe inability iri missing yaunoita chete nekuda kweshungu. Shungu dzinokupa kudiscover nekuita zvimwe zvinhu. Ukashaya vanhu vanokupa shungu, sometimes in life hauna kwaunoenda. You need those people. Saka evangelist Muruguti Mimi, at any given time, criticism has to be there. Yes. In anything, for you to prosper in life, you need to have criticism. Chokwadi. Inofana hunge iripo. Ukatoishaiwa para. Ukatoishaiwa. Because vamwe vari against you, they are not really against you. They want the best from you. Saka paunongoya criticism, ndopa unoita shungu. You do more, you do better. Ukashaya izvozvo chete, unoshaya encouragement. Imwe encouragement, they are my haters. Pasina munhu akakutuka wegonongoti zvauri kuita ndizvozvo. But paukatuka wakastrive to do more. Thank you. Let me hold you there for today. Until next week on Monday. Amen. It's Recovery Monday morning motivation with Evangelist Trimon Paringa. Today we've just been talking about dealing with criticism. Thank you so much, Evangelist. We appreciate it. Amen. Amen.